Kushika patashika asina majeras angoti yaka achifalira wanga wachititraiva muzita rajesu. Haleluya. Tona kufarira baba vedu, baba overseer vari pakati pedu omanera asina majeras yaka muzita rajesu. Vafundisi vose vari pakati pedu, maeuta matikoni namatikonesi vari pakati pedu. Onitirawo chinhu chakanaka ngomutarisira vari patuzviriwe ungotarisa kuti ongomupawo kasmiling offering kaanime kamahara zvokunyemwerera izvo hazvidi kunyima. Wonyemwerera usasiye nekakomenti karipo, kakomenti kakanakanaka ungotowo akachena vakomana. Aiwa akachena mwana atikuona mabhati echando achikuda mwana akachena mwana. Chembere dzekajesu dzinochena. Tibate mabhaibheri edu tiende kubhuku yamapisarema chapter 91 verse number 3. Psalms 91 verse number 3. Verse 3 amapisarema 91. Ichawera maswedu alimapisarema 91. Mufano wa mundu unochengezwa na Jehova. Verse 3. Nokuti ndiye uchakurwira parugombe rwokutei weshiri napahosha inouraya. Maita zvakanaka tiyaenda kuna
chapter 3, verse number 5. Ichavereka zvakare mazwi edu kuna Luka chapter 3 to 1 mabhatizi mavhesi 5. Mipato yose ichafusiwa, makomo ose nezvikomo zvose zvichaderedzwa, zvakakombama zvicharuramiswa, pasakaenzana pachaitwa nzira dzakaenzaniswa. Pataverekesa kuna mapisarema 91 Jehovha ari kuvimbisa munhu, bati achinyora ndokubva anyora zvandinakidza panapa zvikanzi iye achakurwira parugombe rwemuteri weshiri. Ini ndakakurira kumusha. Kana tichitaura zverugombe rweshiri tiri kutaura chine zita rekuti hurimbo. Maybe vakamboteya shiri vanogona kunzwisa vana. Kana usina kumboteya shiri, tora picture yezvatinoti chipuku chegonzo. Kana zvadaro manje unoenda panomwira shiri mvura. Izvi zvanozoitwa kana mvura yakupwa. Kusisina mvura kwesoko kumazizi yapera, yanguva yechirimo, wakutoziva kuti hakuna kumwe shiri kwainomwira mvura. Inotongoti iuye panapa kana yabatwa nenyoka. Kana vanhu vapedza kupura ziya, hakuna totoziva kuti kumamunda vakusina zvokudya, chikafu chasara panapa. Tavaitoenda nehurimbo hwavana kuti woteya riva rako. Wotoenda panodyira shiri, ndopanoteya riva. Ndopaunosvika wocheka hurimbo hwako. Nzara inotombokufosa kuti udzokeko. Chero uchiziva kuti kune zvinouraya. Chinokutuma kudzokako inzara. Nekuti ndiko kwega kwasara kune zvokudya. Vana vavanamai kune zvinhu kwatinotuma naMwari. Asi chinongotituma kuinzara. Nokuti kumwe kwese hakusisina. Asi pangosara ipapo. Saka dhiabhorosi ndokubva azvibata kuti hakuna kumwe kwavanototambira, vanotongoti vadzoke. Saka kunyange ndikateya mari vangu vanototi vadzoke. But pane chinhu wani chaitinakidza pataiteya mariva. Hautori dzungu dzese dziri mudura kuti unoteya shiri. Unotora dzungu imwe chete, ndoya unocheka ipapo. Manje kana kuri kwedu, mabhana aibva aita kukanga chibage, vobva vaba zvidobi zvanamai vosanganisa. Zvaibudisa kamwe kahwema kanonhuhwira so, zvokuti waitomboredzwa. Chero mbeva isinganisi
imani yakaitwa nemaprofita venhema zvikanzi naJesu kunyange vaprofita venhema vanozvigona kuti gomo ipapo iendapa nevaprofita venhema vanozvigona kunyange nen'anga dzinozvigona zvekudzosa murume kumba kunyange nemushonga unozvigona zvekuti mwana upase chikora kunyange nemishonga inozvigona zvekuti kereke
chese anotokuita musoro ragara isungano yenyuma ragara isungano yenyuma kaleketeketekete anotarangarira sungano zvikanzi ariko asi akaremara ndine bhana riri muchechi ino rine zvimabhati zvinoritera ndine tsikana riri muchechi ino rine zvimaasi zvinoritera ndina baba vari pano munogona kunge mutorine kaasi kanokutera unogona kuipa vanhu vopinda mumweya kunozoita kaasi kanonzi asipambi munhu haachadiri kuti upinde mumweya unogona kutoshumira kunogoita kaasi kanogona kukutera zvikanzi ariko asi akaremara zvikanzi namambo hakusi kwemaasi kuno ndiri kumona ane ropa raJonatani uri muchiwenhaka pamwechete naKristu uri muchiwenhaka pamwechete naJesu nhaka yako ndokugamuchidza itimari ndigamuchidzei nhaka yako denda rina kutedza matambira nekuzvinezvi ndiri kunzwa denda rekuita matambira pane chembere dzakutorangarira pane
rudo rutsva ngakusika nziyo itsva pane nziyo dzaakusikwa pane zviri kuitika muzimbabwe izvezvizvi